mangwana nemasikati manheru ngatienderere mberi nekudzidza foroma yedu. Pari zvino isusu tikauya isu pano padenga paruboshwe pano pakanzipo file pano tikapabaya touya pano pakanzipo pazasi pano pakanzi show rulers pakamirira kuti tiratidzwe chiyereso chedu chinobva chauya pano pamusoro panapa chiri kutangira icho kubva pamotsi kusvika icho pachuru handiti. Saka ndo zvatagadzira kuti bepa redu rive rine kufara, mativi bepa redu ave aine kufara kwakadaro kunobva kumotsi kusvika iko kuchuru handiti. Tichiri panozve tikadzokazve padenga pedu apo pakanzipo file tikapavhura tikadzika panyasi pano pakanzipo show guides handiti. Maguides ndo watinoti iwo nhungamidzo kuti uiwane ukangobata chero paunenge wabata uchaona kuti chinongedzo chako chichaita icho miseve miiri inenge ichiti makatarira ukakakata wakadaro uchambva wapiwa nhungamidzo handiti. Kungave kudivi kunokuzve pese panongoita miseve yako kuti chinongedzo chako kuti chiite miseve inenge yakatarira kumativi akasiyana unokwanisa kukakata chaunenge wakakata ipapo kuitira kuti ukwanise kuumba zvikamu zvepabepa rako uchishandisa nhungamidzo idzi handiti. Saka wadaro unenge watopiwawo hoko dzekuti wewe uchikwanisa kuti uite zvaunenge wakaita wakagutsikana kuti zvinhu zvako zviri kupinda muzvikamu zvaunenge wagadzira yatingati nenhungamidzo idzi handitika. Saka tadai isu pari zvino tine nhungamidzo dzedu. Toti uri kudaiwa kuti mufananidzo wako uyu uzoudhindisa handiti kuti ukwanise kushambadza nawo pamapepa anobatirwa mumaoko nevanhu. Regai nditsvage ruvara rwekuti ndiise mufananidzo wangu wese. Regai nditore panapa yakafanana neiyi padenga ndadai ini handiti. Pakunodhindwa nemushina kuya kunoda kusiiwa kumapeto kamwe kavende kekuti kana vocheka nemushina yavo vachidhinda unonyatsoziva kuti vanofanira kuva nekandima kavende karipo. Saka unouya panapa iwe pakanzi file wouya pano pakanzi show print bleed ako pane kamwe kachikamu katakuonako kane mitsara iyo iri mudenga iri mukati zvishomanini ndo matinochekeredzana muimomo kana vanhu vakuita zvekudhinda mapepa avo nemashina yavo handiti. Kuti tibvise nhungamidzo dzedu idzi unongokakatira kwawadzitora dzobva dzawanda idzo mumapeto echikamu chedu handiti. Ndo zvimwe zvidavado zvaunokwanisa, chimwe chechidavado chaunokwanisa kuita uri muforoma yeCanva. Maita basa ngatisangane muchikamu chinoteera tatenda.